I'm sorry, Reverend Kampina Matipangua, Majita, I'm sorry, Bafundis Veseval Pakatipedu, I'm sorry, Vanababa, Vanamai, Vanasekuru, Vasukuru Varola, Fire, Pimba Jakanaka, I'm sorry, Tesetripano, Tinoda Upa, same essence, started very Jesu Christ, Amen. Tinoda kutaura zvishoma shoma sekukumbirwa kwazvaitwa pamusoro pamai vedu. Amai vedu vainzi Regina Mwezi Matenga, saka vange vari mukunda wekwamwezi. Vakaberekwa mugore ra1947, musi wa6 January 1947. Vakazotisiya musi wa3 July 2022. Zvoreva kuti vakashayika vane 75 years. Amai vedu mukubarwa kwavakaitwa, vakabarwa vari 8 kumba kwavo, vakawanda vakashayika vari vadiki, ivo vakazokura vari vatatu. Vari vatatu kudaro vairi vakazoshayika, vachibva vazosara vari mumwe chete nambuya nasekuru. Mbuya nasekuru vachibva vazoshayika, vachibva vazosara vari vega, asi kumhuri kwavo kudzinza kune vakawanda vari pano. Mukubarwa kwavakaita vakazokura vachigara kumabvuku. Vari kumabvuku ikoko vakadzidza kuprimary school inonzi Donnybrook, nekuti kuHarare ndokwaishanda baba wavo. Saka mukukura kwavakazoita vakazororwa vakachata. Muna 1967 ndopa vakachata vari mhandara kuno kwaJakobho. Vachibva vazogara muno vakabereka vana vavo 9. Pavana 9 ipapo va8 vari vasikana, mumwe chete ari mukomana. Saka takakura tiri 9 mumba medu. Munin'ina wedu wekupedzisira achibva azokura mugore ra1920. Saka tazosara tiri 8 vasikana 7 mukomana mumwe chete. Saka tinodakutenda neupenyu hwavo hwavakararama. Vakakomborerwa nevasukuru panguva yavazoshaya nevasukuru 21 nemagrand children mairi. Tinozvitenda zvikuru. Munguva yavakararama iyoyo, vanhu vese ava vevenge vane connection nayo vakadzidziswa kushanda nesimba. Saka in general she was hard working, venge vari murimi mukuru, zvekuti panapa paitoya mota marori aienda kuGMB nechibage chakawandisa chichitobatsira kuti nesuwo tigone kuenda kuchikoro. Saka she was hard working kusvika musi wekufa. Venge vangori hard working, vaimuka very early 4 mazuva ese, pasina kuti zuva iri vanononoka kumuka. Vachirwara kana vakasimba vaimuka very early in the morning. Saka vachizozorora futi late in the evening. Saka she was a very hard working woman. Umboo tichaunzwa, but in general ndiko kufamba kwavakaita. Maybe tinoda kuziva zvakare kuti vaipinda church kuSt Paul's UMC Kumbare, vari kunoku vachipinda church yemurehwa East, yenge ichiri murehwa East. Even time yavakaita neileader venge vane 19 local churches dzavai leader as circuit lay leader munguva inei. Vaitoti vakabuda vanogona kupedza wiki vachifamba namufundisi kufambira malocals 19. Saka even kuchechi she was hard working, asi munguva ino circuit haisisina kukura zvayo kudaro. Asi still venge vari ine yenge yakunzi murehwa North East circuit. Saka tinotenda zvikuru neupenyu hwavo neubasa humbohwo tichahunzwa mazvita.